My name is Bomsho. You're welcome to my It's Bomsho Television. Musha Masho Zirkopisa. If you're new here, don't forget to sign up. Please subscribe and like so share and comment my videos. Let's get into the story of today. Amene kuti mumachechi chiri kumbonyatsoitika tine imwe nyaya yatirawana zvekare yemukadzi uyo mukadzi wemunhu and akarara napastor and chechi yaitovharwa just like that nekuti zvanga zvaitika kwai umbowo uri kutaura kuti haasi mukadzi wekutanga kunge vachirara naye munhu waMwari vakadzi vakawanda saka munhu waMwari wacho ndo vatada kukuratidzai ndo vaakuda kubuda apawo vane chechi yakavharwa avo nekuda kwekuti vairara nevakadzi vevanhu ende vakadzi amene kuti muri kunyeberwa kunze kuti zvokuti munozoda munhu waMwari over your husband motodecide kumuchita paanenge aenda kubasa guys pakaipa zvisibo and ndo nyaya ndandinayo. So let's comment below kana une wakambosangana nazo kana pane attempt wakambosangana nayo. Let's comment and let's talk about it in the comment section. Thank you.